Hello my lovely people, welcome to your favorite YouTube channel. Kusangana kwa tukuta zvakare pano pa Gibbs Diary TV. Kana uri munyowani pa this channel, tinokukurudzira kusubscribe mahara wotena notification bell kuti patino upload a video ndo chatanga kuona. Wokomenda, wo like nekushare zvinotibatsira kuti YouTube inge chipusha wa video redu tione takawanda nehama neshamwari naika. Another accident yaitika muna Seke Road painonzi paChinhamo muzuva ranhasi musi wa 29 pakuvara vanhu vanokwana kuita ivo 13. Pana mai vanonzi vakuwara zvakaipisisa, vakuwara mumusoro pamwe chete nekutyoka gumbo. Mai ava vanoenda kuchechi kwaMarange, vari kuramba kuenda kuchipatara, vari kuti aiwa inini handiende kuchipatara nekuda kwemutemo wechechi ndiwo unondisunga. Ndoda kusiyai muchiona video DJ Ola vachitaura tisi nenyaya dzinopisa. Pano tinoona nyaya dzinouchapupu, nyaya dzinoumboho. Thank you for watching our content. Tinosangana mune mamwe ma-update. Alright, tiri pano just an update. Tiri paChinhamo panatara paitika tsaona apo vanhu about 13 vakuwara zvakaipisisa. Vazhinji vaenda kuchipatara. Sekuona maambulance aripo, Zimbabwe Republic Police iripo, asi paitika kamwe kadambudziko kekuti tiri pakati pekubatsira. Pane mamwe amai vakuwara zvakaipisisa musoro wavo zvekuti uratidza kuti makwarira avaita haasi kuita zvakanaka. Uri kuzvimba zvakanyanya zvinoratidza pane varuta inenge internal bleeding. Asi challenge iri kuitika pana amai vedu vari kuti aiwa inini ndiri mutenderi wekucheche kwaMarange, saka handikwanisi kunge ndichienda kuchipatara. Asi amai vakuwara musoro zvakaipisisa negumbo ravo rinoratidza zvakaita kuti ratyoka. Saka dambudziko riri paground right now paupdate andiri kukupa ndoti even mapurisa vari kuedza kuvakumbira kana vemaambulance vari kuedza kuvaonesa. Asi amai vati aiwa hazvikwanisi kuti mundiendese kuchipatara nekuti inini ndiriwe kwaMarange. Vari kukumbira kuendeswa kunonzi kwaChinyanga kubudiriro. Vari kuti kune muprofiti anogona kuvabatsira kuti vaite zvakanaka. Ndo rimwe redambudziko riri paground as we speak. As most of the victims have been ferried to the hospital nemaambulance akasiyana-siyana vaendeswa. Pangosara vashoma-shoma vari kudresswa as we speak kuti vakwanise kutakurwa zvakare vachienda. Asi vanga vari seriously injured vaendeswa. Vanosanganisira driver, conductor akuwara zvakaipisisa nevamwe vana amai vachikokawo zvakare. Asi tinongoramba tichikurudzirana kuti ngatifambei zvakanaka pamigwagwa, tisamhanye. Seke Road this time around hatizive busy because tavapressure holidays. Let's exercise caution. Patiri kwamba road today as we speak right now. As you can see, vanhu vakawanda vari paground. Pauya vana amai vanga vachibva paaccident scene yakatora vanhu 17 mazuva apfuura last week. Vanga vachinamata ipapo nhasi. As we speak vapano vakuita maprayers. Vakutanga kutonamata vari pano nekuti vanhu vagumirwa havachaziva zvekuita. Saka ndinongoti kuvatyairi vese fambai zvakanaka, titeedzere mitemo pamugwagwa inenge ichitaurwa nemigwagwa, uye kuona zvakare kuti motikari dzedu dziri in good condition. Kune vanga vasina kunzwa first update yangu, motikari yaputika vhiri ichibva kuchitungwiza paChinhamo. Vanopinda mukabridge paChinhamo apo yaputika vhiri ipapo ndokubva yasweva off the road ndobva yapiriguka. Motikari yabva yandolenda yapiriguka kaviri ndokulenda yamira apo yachikoka yapetana. Saka tinongoti fambai zvakanaka pamigwagwa.